Ndinokuchingamidzai zvakare muzuva ranhasi apo tiri kudzidza pamusoro perubatsiro rwaMwari runonzi favor, kana kuti rubatsiro runouya sefavor pamunhu, kuti Mwari vanokuisa inonzi favor. Chinhu chatadzidza kubva pabhuku yaNehemia chapter 1 kusvika pachapter 6 patiri muzuva ranhasi, tadzidza kuti favor ine simba rakadarika simba remari, rakadarika simba roushe. Favor ndeyaMwari, favor inobva kuna Mwari. Favor isimba raMwari rinoshanda mumunhu kuti akwanise kuwana zvinhu mawanirwo azvinoitwa naMwari. Tikadzidza zvekare kuti favor inounza vanomira newe nevanomira kurwa newe. Ndinoda kuti upabatisise ipapo kuti favor inounza vanomira newe nguva dzese pazvese vachikubatsira, younza zvakare vanomira kurwa newe nguva dzese pazvinhu zvese. Pachirungu toti favor attracts both helpers and haters. Kana wakumbira Mwari favor, wakumbira vavengi. Favor inovengesa. Kuitirwa naMwari zvakanaka kunovengesa. Kugonerwa naMwari kunokupa kutadzirwa nevakaipa, kumakwa nevakaipa. Favor inomakisa nevakaipa kana kuti nevanorwa naMwari. Saka chinhu chakakosha kunzwisisa kuti kana yauya favor, chii chinouyawo nekuda kwayo. Sezvandakambotsanangura, kune chinoteera chakanaka chese, kune chinorwisa chakanaka chese. ChaMwari chese chinorwiswa nevakaipa. Ukangova vaMwari watongove munhu wekurwiswa. Vazhinji vanowanza kundibvunza kuti mufundisi, kubva pandakatanga kunamata inini zvinhu zvangu zvakabva zvatanga kuoma wese. Zvinofanirwa kutodaro. Nekuti the moment yawakaita declaration yekuti ndava Mwari, zvese zvakavenga Mwari zvakakuvengawo. Ende zvese zvinoda kubata Mwari zvinobata iwewe, nekuti uri waMwari, ndiwe representative yaMwari panyika. Saka vavengi vaMwari vese vavengi vako, varwisi vaMwari vese varwisi vako. Asi nhasi sekureva kwandaita kuti tiri pachapter 6 yaNehemia, iyo yatiri kuona nyaya inonakidza zvikuru, inodzidzisa zvikuru pamutendi, kuti Nehemia after atsanya kwamazuva 120 achinamata zvakarekodwa. Ndingati mubhaibheri rose, ndingati ndemumwe wevanhu vandakaona vane minamato yakanyorwa yakaitwa kakawanda, iye mukomana anonzi Nehemia uyu. Kureva kuti Nehemia aiva wamunoti pachirungu prayer warrior, kana kuti munamato wemandiriri. But zvakadaro hazvina kumuita munhu asina matambudziko anosangana nayo. Ndo chimwe chezvidzidzo zvatofanirwa kubata, kuti minamato kana kuva naMwari hakukuite munhu asingasangane nematambudziko. Kunoko kuita mukundi mumatambudziko ose, asi matambudziko unofanirwa kana kuti unotosangana nawo chete, nekuti ndo upenyu hwepasi pezuva. Vazhinji vanoti kana kuti vanoita mistake yekufunga kuti ndikapinda muchechi, ndapinda panzvimbo yekuti handichasangane nezvinosanganikwa nazvo nevanhu vasinganamati. Regai ndikuudze ndichiti munhu anonamata neasinganamate, anonamata anotosangana nezvakawanda kudarika asinganamati. Zvinoita sezvinobhohwa kunzwa, sezvinorwadza kunzwa, but handisati ndapedza. Chese chinosanganikwa nacho nemunhu anonamata chinouya kuti zita raMwari rigorumbidzwa. Kana akamira panzvimbo akaziva kuti iye ndiani uye ndewa ani. Chechipiri chandichati ndisati ndaverenga ndoda kuti mubate ndechekuti kuna maproblem
anonzi pachirungu stubborn problems, anachandagwinyira wemaproblems, anoda nguva uchanamatira, anoda simba rinonzi kutenda kana kuti faith kana kuti persistence kana kuti patience. Mukatarisa murume ari kunzi Sanibharati naTobhaya naGeshemu, varume vatakatanga kuona kwekutanga kwebhuku yaNehemaya vachirwa naNehemaya, vachikundwa mukuronga kwavo, mukuita kwavo nemukugadzira zvinhu kwavo, asi havazi kuneta. Vari kuramba vachiti after prayer vanomboenda vodzoka. Kuna madhimoni akadaro ekuti unoenda kuchechi wononamatirwa spiritual husband, yoenda kwe6 months, yoenda kwegore, woiona yati nyuku, yadzoka. Unofanirwa kuva nezvombo neunyanzvi kana kuti skill yekudhila nemastubborn problems. Iwewe unofanirwa kuita stubborn faith and stubborn prayer lifestyle, yekuti unotaura kuti ini handinete. If it means kuti ndichafa ndichirwa newe spiritual husband, so be it. Kusvika icho chinoneta, nekuti tichazoona mberi varwisi vaNehemaya vakazoneta vakamusiya akararama upenyu hwake. Saka iwewe neni tinazvo zvemudzinza zvikwambo, tinawo maspiritual husband, tinadzo ngozi, tinadzo poverty, tinadzo mweya yese iri stubborn, inoda kuti isusu tivewo stubborn pakutenda kwedu, kuti handizungunutswe inini nezviri kuitwa newakaipa, handizungunutswe nezviri kuitwa neanondirwisa. Ndicharamba ndakamira pane zvandakaudzwa naMwari kuti ndiri musununguri uye ndinosunungura mazviro kwazvo. Tochitarisa zvakare kuti uyu Nehemaya ari kunetswa nezvinhu, kana kuti ari kunetswa namadhimoni aya nemweya iyi navanhu ava vakapfekwa ava, munhu anonamata. Haasi kuenda pamberi paMwari kuti inini Mwari mandisiya ndega, zviri kuitika sei kuti vanhu vanongoramba vachidzoka, girlfriend yemurume wangu inongoramba ichidzoka, ini ndichinamata, handichadi zvekunamata zvacho. Haasi kudaro. Nehemaya haapomerei Mwari mhosva, haashore Mwari, haatize Mwari, anongoramba achinamata Mwari, achitenda muna Mwari, achimira naMwari. Ndiko kunonzi kunamata, ndiko kunonzi kutenda. Kuti nometa wasangana nei, waonei, waitwei, wafirwa nei, watorerwei, unoramba uchingoti ine handina kutorerwa Mwari, handina kutorerwa simba rangu rekunamata, handina kutorerwa muromo wekunamatisa. Ndicharamba ndichinamata, zvichifamba, zvisingafambe, zvakanaka, zvisina kunaka. Regai ndiverenge vhesi 1 nevhesi 2 inoti, zvino Sanibharati naTobhia naGeshemu muArabhia navamwe vavengi vedu vakati vaudzwa kuti ndavaka rusvingo uye kuti takanga tisino kusiya pakakoromoka, kunyange kusvikira panguva iyo ndakanga ndichigere kutimika magonhi pamasuo, Sanibharati naGeshemu ndokutuma shoko kwandiri vachiti, uyai tisangane pano mumwe musha pabani reOno. Asi vakanga vachida kundiitira zvakaipa. Ndisati ndaenda mberi, ndoda kuti iwewe semunhu waMwari, semutendi, ubate chinhu ichi, kuti dzimwe nguva Mwari vanorwa kana kuti vanokurwira vachishandisa pfungwa dzako. Pabatisise ipapo. Dzimwe nguva Mwari vanokurwira iwewe, vanokudefenda, vanokuprotecta vachishandisa pfungwa, kwete mutumwa, vachishandisa pfungwa dzako. Nguva zhinji paunonzwa moyo wako uchiti usaenda kwakati, usaita chakati, ndiMwari vari kukurwira kubudikidza nepfungwa nemoyo wako. Saka moyo wako nepfungwa dzako, kana uri munhu akazvipa kuna Mwari mukutenda nemukunamata, zvinova zvombo nekembi yaMwari yaanorwira iwewe achibva from. Ndava hakuna muprofita tikatarisa akauya kuzoudza Nehemaya ipapapa panyaya iyi. Pavhesi 1 and 2 kumuti kwauruda kuenda uku unonokuvadzwa, akashandisa pfungwa dzichishandiswa naMwari, kana kuti Mwari vakataura naye kubudikidza nepfungwa dzake kuti usaenda kwauruda kuenda kwakaipa. Zvino nhasi ndoda kudzidzisa pamusoro pebani reOno. Bani reOno
rinonzi ma-get together parties. Vazhinji tinomaziva anonzi ma-get together, ende tinoada, ende tinomaenda. Haana kuipa, ese haana kunaka, ese haana kuipa. Chibate ichocho. Ma-get together mapati aya, ese haana kuipa, ese haana kunaka. Ukapabata unopabata zvakanaka ipapo. Very good. Tarisai adedzera get together. ndiSanballat, haasi Nehemia, haasi shamwari yaNehemia, haasi waanonamata naye, waanonzwisisana naye, waanoenda naye kugomo. Nehemia ari kuzotaura kwatiri kuti ini ndakadedzwa kumeeting, kuget together, kuono, asi ndakaziva neuchenjeri hwandakapiwa naMweya Mutsvene kuti get together kune chida kukuvadzwa paupenyu hwangu, kune chida kuitika kwandiri, asi chakapakejwa seget together. Sanballat naTobhaya naGeshemu vaona kuti Nehemia ane zvaari kuita muupenyu zvavasiri kuda ivo kuti zviitike. Vakamudanira kufood, vakamudanira kuget together, vakamudanira kupati inenge isina harm, inenge isina danger, iyo iri dangerous. Tinodzidza kuti kana muvengi anatsa kukurongera, anouya sechinhu chakanaka, anokudanira kuchinhu sechinhu chakanaka. Vazhinji takakuvara, tikatadza kuroorwa, tikabuda mabasa, tikarwara, nhasi tiri kurwara, zvizhinji zvakafa muupenyu hwedu nesuwo nevamwe vatori makuva vakaurayiwa kuget together. Message yakasvika seget together, seharmless invitation kunoungana semhuri, kunzi ngatimbosanganai sevana vanyamunhu, pamwe chete tiuraye ng'ombe tidye. Hongu zvakanaka, vese vaiva maJudha vana, yaiva family. But mufamily imomo mune vaienda kun'anga vana Sanballat, kune vaienda kuchechi vana Nehemia. Pati ndokubva yarongwa nevanhu vanoenda kun'anga, vakadanira vanonamata kupati kuti uyai iri harmless, tiri kungoita get together sevana vanyamunhu, tichidya nyama, tichiwadzana, tichibatana semhuri kuti vana vazivane. Haasi ese mapati aunofanirwa kudedzwa uchienda, haasi ese ma-get together, ma-family get together aunofanirwa kuenda. Regai ndikuudzei kuti nyaya inofamba yakadii kana wadedzwa kuget together nevanhu vasinganamati. Iwewe nekuda kwekuti hauna maziso emweya, gara wakachenjera, wakangwara. NdaNehemia aisava muprofita, but aiva naMwari aimupa pfungwa dzeuchenjeri panoda maziso emweya. Gara wangozviudza kuti inini zvandisinganzwisise, zvandisina kuronga handiendi, kana ndinobvunza pastor wangu kuti ndoenda here. Tarisa kuvanzwa kwanga kwakaita rufu rwaNehemia, destruction yaNehemia, attack yaNehemia yanga yakavanzwa seget together. Saka hondo dzauinadzo nhasi muupenyu dzakauya seget together, vakanodzidyira ikoko, vakanodzipirwa ikoko. Ndava vanhu vaunorwa navo pavanozokudedza kupati, vanenge vatanga kare, vanenge varonga kare. N'anga inenge yatovaudza kuti imimi taakukugadzirai makadai, ningi naningi vakangodya chete chikafu ichi, matambudziko ese nemweya yamuri kusangana nayo yakuenda kwavari. Zviri pavari zvakanaka zvese zvavakanamatira zvakuuya kwamuri. Iwewe zvako nekusaziva nekukara nyama, ndo pandinogara ndichiudza vakomana ndichivadzidzisa kuti urombo uroyi. Akataura kudaro aiva naMwari muzhinji, akati urombo uroyi, nekuti zvinova nyore kumuroyi kuti aroye murombo, nekuti ukamudana kuti umupe chinhu anouya asina kufunga. Vazhinji venyu tikadanirwa chikafu, tikadanirwa pati, tikadanirwa nyama, hatifunge kuti nyama iyi yakatakura munyama, nyama iyi yakatakura rufu.
nyama iyi yakatakura urwere, tinongoona nyama chete. Nehemaya akagona kuona zvakanga zviri kuOno zvisina kutaurwa. Akagona kuziva, achiziviswa naMweya Mutsvene, zvakanga zvakarongwa naSanibharati asina kuzvidudza kana kuzvitaura kwaari. Iye ndokurega kuenda on account of what God told him. Zvaakaudzwa naMwari ndozvakamutadzisa kuenda kupati. Saka iwewe kana usingazive kuti Mwari vanotaura sei, gara waziva nhasi kuti Mwari vanotaura nepfungwa dzako kana kuti kubudikidza nepfungwa dzako. Mwari vanotaura kubudikidza nemuromo wako. Mwari vanotaura kubudikidza nehana kana kuti moyo. Iye munoti ndazongonzwa. Mugoona musi wacho ndakangomuka ndichingonzwa kuti regai ndinamate. Mugoona musi wacho ndakangomuka ndichinzwa kuti regai ndirege. Ndakatoenda kupati yako yaka moyo wangu usingadi. Mwari vakakuudza, vakataura newe kuti usaenda kunyama iyi. Munyama imomo mune munyama. Regai ndikupe muenzaniso wekunzwisisa get together. Pabhuku yaMateo chapter 26, Jesu akatora chingwa ari munhu wemweya. Ndokubva abata chingwa chiya akadudza iye namazwi ake akati, uyu muviri wangu, idyai. Ndokutora zvekare kapu kana kuti mukombe kana kuti drink. Zvese zvinowanikwa izvi kupati. Food and drink. Ndokuti iri ropa rangu, inwai mugosunungurwa pazvivi uye mugopinda musungano itsva neni. Saka unonopinda mucovenant yeurombo, covenant yeurwere, yekutakura maproblems emhuri nekuda kwekudya chikafu charevererwa nezuro iwe usati wasvika. Chese chausina kuronga achinei newe. Chese chausina kuudzwa naMwari kuti chiitike achinei newe. Hakuna ukangoona wakuthreatenwa. Ndoda kuudza secret yaSatan. Satan is always operating in threats. Anoshandisa kutyisidzira. Ukaona kwanzi kune get together yevazukuru vambuya Sinodhia, wobva wati hausi kukwanisa kuuya, wobva watanga kunzi ndo zvamunoita, munozvitsaura pane vamwe, kana zvinhu zvakuzokunetsai musazombotitsvaga, kana zvazodai. Kana yanga iri pati, inodirei kutyisidzirwa munhu? Ndo mutambo waSatani. Kana ari Satani anga achikuda ikoko, ukaramba anokuthreatena. Whether makuva mageti together futi ivavo, kunzi ngatiunganei tiise matombo. Ukangoona wathreatenwa chete waramba, kunoisa dombo. Ziva kuti dombo iroro ranga risiri dombo, wanga uri uroi, ranga riri ono, ranga riri bani reono. Saka unofanirwa kuziva get together yakazvimirira yega neget together inova bani reono. Wozviudza kuti kuono handiburuke ndichidzikako. Asi kana kusiri kuono, ndatikatarisa patichafamba nebhaibheri irori tichiwerenga bhuku yaNehemia, tichaona kuti get together yakatozoitwa, pati yakaitwa naNehemia nevanhu vake. Vanhu vakafara, vanhu vakanamata Mwari, vanhu vakachema vachifara. Iwewe semutendi, ukaona kuti vanhu vako vane tsika yemaget together, ronga yako. Kana uda kuona kuti hasi maget together, ronga yako kumba kwako kwaunodedza mufundisi, wovaudza hama dzako kuti musi wa22 uyai kuget together kumba kwangu, Pastor Jehu wangu vanenge varipo vachitibatsira kunamata. Uone kuti pane sose rinotsikapo here. Varoi vanoda kuti iwewe uye kumaget together avo. Ini sapasta wako andiende kuget together yandisina kuronge inini, yandisina kuudzwa naMwari kuti ronga get together. Ikarongwa nemumwe chete wandisinganzwisisi, anditsikipo nyangwe pakanzi pana Nehemia naAbhurahamu waburuka kubva kudenga kuuya page, andiendi andizive kuti ndakarongerwei. Handina basa nezita remunhu ari ipapo, angava mai vangu, vangava sekuru vangu, vangava ani asara mumhuri. Vazhinji munowanza kubatwa nerekuti pana baba vasara mumhuri.
ndo vatirongai get together. Saka munhu wese ari kusungirwa kunge aripo. Don't go there, they will not iwe unotyei unonopiwa admission letter yefeki kuchipatara very morning yauri kuti iyo ndichadhiraivha makuseni ndichiuya kwaChirumanzo, waisire yekuti ndaadhimitwa ndiri muchipatara izvo izvi ndikutadza kufema, ndine amheno zviri kuitika chiri kundirwisa kuuya kuchinhu chakanaka kudaro. Unoinzwa kuti haina kuzoitwa, tanga takamirira iwewe kuti tikuroye. Ndipo pega panoudzwa munhu kuti uyai kuno tikuroyei, uyai kuno tikuurayei. Ndavaroya vambokuisira message yekuti svikai kuno Saturday tikuroyei. Zviri clear kudaro. Vanokuisira message yakavanda seiyo yekuti buruka kuono titaure. Iye akataura kuti handiuyiko ndichisiya basa. Akazoona urongwa chaiwo wanga huri kuono, vanetsana kuti iwe tokupedza tokuuraya. Saka iwewe neni nhasi ngatidzidze kuti pese paunoenda kuget together uchinodya pane chauri kudya kuseri kwechikafu. Vazhinji venyu kusaroorwa kwamuri uku chikafu chamakadya chaive nesungano namadhimoni emusha kuti uri mukadzi we-spiritual husband yedzinza, ndiyo uchatakura urombo nematambudziko edzinza. Ndiwe mbudzi yekurasirirwa yekumhuri kwenyu nekuda kweget together yausingade kuenda, ende unenge uchimhanya-mhanya nekaapron kane maflowers, uchibika-bika, uchikanga-kanga, uchiita sei. Ivo vakakutarisa vachiti hona, tapinda mudhara, tabata, tarova. Ngwara netsawo kubata, netsawo kukuvadza, dzidza. Ida Mwari kudarika chikafu, ida upenyu hwako kudarika chikafu. Kuti ndinzwe handisi kutaura kuti ese akaipa. Mangwana ndozonzi vakati musaenda kuma get together yoperera ipapo. Ese musaenda kuma get together ese ndizvo. Musaenda kuma get together ese mamwe acho haasi ma get together, anonzi ma get in trouble. Handiti ndizvo? Anonzi ma get in trouble after get together. Saka unokuvara. Mwari ngavakuitirei zvakanaka nezita raJesu. Amen.